Munozviona sei mai, zviriko here? Nekuti dzimwe nguva tingarambe icho zvinhu zvichitaurika, nekuti kuti isusu tizviunze pachikuva zviri kutaurika. Ini ndiri kufunga pairi kuti zviriko. Kana tati wife material sekutaura kwamboita mutauri abva mukutaura kuti zvakuenderana neziso raari kuda wacho munhu. Asiwo tikadzokerawo mushoko raMwari ndinonzwa baba Abrahamu vachiti kune, kune muranda wavo, chienda kunyika kwandakabva uko unotsvagira mwana wangu Isaac mukadzi. Handisi kuda vakadzi vekunoku. Zvoreva kuti vakadzi vekunoku vaine zvakanga zvichisaririra pane zvaiwanikwa kuvakadzi vari kunongedzerwa kuti enda ikoko unotsvaga. Asvika patsime paya panonzi pakauya vasikana vakawanda asi havazi vese vakacherera mangamera mvura. Akanga akutsvaga manje a hard working mukadzi anoshanda nesimba nekuti ngamera rimwe chete rinonwa dhiramu remvura saka kuzocherera gumi mangamera zvava zvakuratidza mukadzi ari kudiwa kwandabva. Saka dzimwe nguva pari kunzi asi mungazive zita rake here padare zita rakanaka Rebecca. Vauchire maoko. Handiti munozoona ka amazita aya kaka mukaona zita rakuzowa mumagwaro matsvene a nyaya yacho yakasadharara.